I'm sorry, I'm not coming back. That is the woman. Akandibata zvikunga kubadirizoka kumba kwatizirire mwana kudzoka kumba ndobva vambondaveta pafoni dzavo ndobva ndazomubvunza saka mukomana wacho watizira ndiani ari kupi muri kupi izvozvo kanza mukomana wangu anonzi Hilari Makomberi hama dzake dzekumanya mwana uyu ndofunga kumuchengeta kwandakaita inini ndakamusirwa nababa vake vachindisiya inini ari kucreshi ndamuchengeta kusvika paasvika ipapa last year akanyafufweko chipinduro atopasa kudanasatoza saka atizira kudaro ndobva ndauza baba wacho ndati baba mwana ndozvaitika kunungu nemwana tukatambotaurawo kwenimi mukomana wacho unoziva here chichirwa ndatave mukomana ndinoziva ndobva tazongosvika pakwende kubocha vati saka uraiti chimuudzai maybe pamwe ane nhumbu kana kuti haana kana ane nhumbu muudzai tisei timasiteps ekuenda kunonyoresa kuchipatara nababa vacho ndobva vana ava vagarisana ndonga pavanogara vana vakangoti hatitenze kuti indogara ngepanaka mumashopu ivo sekungo kumashopu wavo vachakunda vagarisana kubva muna July ivo watabveo saka mukugarisana kwavo ikoko ndobva ndazonzwa ripoti nekamwana kangu kadiki kabvotyo kaiziva kwaienda sisi vacho kuti tina ari kurwara mama haasi kudya kana kudiya kanotira pano saka ini ndobva ndaita konsendikati zvino kana ari kurwara kudaro saka ini ndakagara pano pandiri ndoramba ndakagara here mwana kurwara ndobva ndamufonera tinovacho pafoni pake uri kurwara here ndanzwa kuti uri kurwara yai kuno ndobva ndavachedza nemukomana ndobva kauya mushopu pano vauya kuye ndobva ndauza mukomana ndikati maonero andiri kuita munhu ari kurwara ndanga akacheneruka akaperezeka muviri ndipe kuno musiye pano iwewo unoita nezvei ndatanga kuonawo pano ndobva kutsanangwa mukomana ai ndinoenda kubasa kwandoshanda murwere saka nyaya iripo ndekuti apa nekurwara kwandoita kubasa kwacho handisikonisa kuenda ndingoswerawo ndichipepo ndangototitumesa basa ndodzoka ndikati iwewe inisa mubereki ndakusunungura kuti uite sei kuenda zvako kubasa ungagare pano tati pakuirana tavirirana paya shuwa tinotenda akasiyiwa ndikagara naye kumba ndofunga wanoenda futi mapiritsi wangotoenda kuchipatara here mukomana akati yanga achimboenda kukliniki but nhasi tatofonera private nesi auya kumba inini wose munhu womukuru anoziva zvepambiri ndobva ndatarisawo matablets anga apiwa nainzi private nesi pamwe kuti mamwe acho akanga ari panga asiriwo ndobva ndabvisa mamwe ndikati aya handifunga kuti ayangaita ngatiseni chandokurudzira ndechekuti imimika endai paprivate doctor akabva tachiteka variko uye amboonekwa nadoctor kuti problem yaino ndei for sure akakomplayawo inini mangwana acho the following morning ndasiyirwa mwana ndobva ndaenda kufamasi kana tonotenga matablets andakatenga uye andaenda kufamasi ko ndobva ndaibva ndapauya uye akapora
apora shwa mukomana uyu mwana ari kumba kwangu mukomana yapota achimona achizokera kumba kwake achimona achizokera kumba kwake yobva mwana yapora mukomana ndobva waya akatora mwana wadzokera vese kumba kwavo kuya vari kugara kwavo kwangu vachiita pakugara kwavo kwavanga vachiita handidi handinepere mukomana uyu handina chakaipa chandakaona asi vakazoti vatifambe fambe uyu mwana yakazotanga kurwara atanga kuti rware kudaro akauya kusendobvanizanza mama ndikurwara kurwara kuya kunosakwanyatsopera chichichichi ndobva ndati handiti kwadokta chitenda kuya makaenda svansei ndobva ndati dzokerai kusaka bva tofanwa nemukazi vanogara nayafamba nozivachadiwa kuvanolojekapo ndobva ati mama ndakutoenda ndoperekedzwa kupi kwadokta chiteka namaita diwo for sure vakaenda that is last week but one vakaenda kwadokta chiteka kwepi vaenda kwadokta chiteka kuya vakamutarisa ndobva vaona vakati uyu akapera mvura muviri nhasi makurira mukwasha wei nyaya nokukurira naye ndekuti nyaya ndamukwirira ndekuti akazotanganisa mwana uyu akamukandira mabhegi pasi mukutamba ufrendi mukwasha iyo kusumuka chimama vautaura nyaya yavo imiwe mama vapinda muririt semubereki asi makakurumbidza kuyape maita basa mandibatsira mandibatsira maita basa muri maoko nomwe wapedza kuoko une makore mana asi muri mokunda musitaitini amai akundoshanda navo sitereki aiti naamai kubatsirei munobvumidza itoanaroorani ati chakashanda tese hatibvumira asi makazongozvitozvo toziduvafomaprovins manje uye mukadzi nomwe ndakudzanekakuta mafrendi nemukwana anopedzana kuti nyaya dzanonga tisingaiti meaning isusu ndisiturukizoda kuvhenekidza but anyway hapana chakaipa kuririt nemuti mwana wobereka andizvozvo anzidokuda zvisingaiti anokwabeta usanyepi usafadze mama izvanguva yekumasiku Ndotaura chikwazi kubvira kwekutanga pese handingati akambodzira yakandishungurudza kamundaita sei paakazongotanga kutaura kuti zvanzi natete vako vakuru hanzi sei nhumbu yako isiri kukura obva ati zvanzi natete vako vakuru ndisachengeteswe nhumbu isiri yangu kubva ipapo anga asataure neni titakurwa nezvake ndahwanitika mumwe kutatirira ndaida kuripisa kasisi maindikamira kwamama kumausadresi niisine mbudzi yake tika ai nhasi ndatazotanga ndakutaurere inini very sorry I'm very cultural when it comes to although nyika yatikurarama iri dynamic iringodai andizvo kasi isusu ngati kana muri kwamambo ndikweculture ngati chivanhu zviri ngatichichengetedze anoti european andizvotaura sandoramba tivakauta ambudzi yako anowaisiyarisinayaisisi nde zambia radonha pamambo mamasara makara although makafrika zvitutsika dzimwe samazvonamaasvikadaisambia mise yembudzi haanga asingazivi mise yembudzi yakachikwa ipiotazvivazi handinaiti uyu makamona chichenyu muroora uyu makamona chichenyu ndasira pakuti tiende mberi iwewe wataura musikana kuti
we angasatauriri sekechete kugariba bhiza kachii saka ndaitindira angazisa ukaizomutaudza kudai basa usatuma kwazomudero haachatotauri asi ukochinja so ndobva ndaenda ipapo nditongotimikiro ndaigomiswa kwachitiri ndichimuzorwara pamwe pacho ndaifunga kundozvibika angasangana basa nezvaizvozoda kanutida wakaonoda stere zvakabhoitika zvezvataura akandibvirane pamwiri namachi akandiratidza mutende chest chemamwiri akabuda chitani pamwiri andazvitambira abvauya kumba kuna julai hwarauya tagara ndamubvunzawo wani kubvunzana pachiya zvepafomaachichipafomati nekuona zvandiona ndamubvunza kuti ndazorudza kuone kuti ine mamanzi makara pane zvakaitika nachaiya ukavandudza apa ndichi muna juni ndichibakirana kwavo ande akabviita yavo asi nini zvakandiremera kuti chichokwadi ndichemurarama chita zvisiri ndamubvunza futi chii ndatomutsanangura zvakaitika nekuti vanhu imba kwedu vaisaziva zvose ndandamubvunzavawo ndaida kuti taenda ziva chokwadi zvokuudza pakubvunza zvakaitika ndamubvunza futi kuti chii chakaitika zvanzi panapa ndakatoya ndisina nhumbu ndakamunyepera kuti ndakanga ndisina nhumbu atenge kuchesta angatoiti nhumbu yakazobata ndapa inini ndo zvakazondinetsa manje kuti akati achiti performance avazonditi ndakabvisa chikumba avazonditi utenge kuchesta nezvinyeka zvakazobata panapa ndakabva ndisina nhumbu ndakabata ndapa kuchakutadzisa kumaswa kwazvitsvara zvinotarisa community zvaachitaura chokwadi zvinozokuti haana ndakunitawo manje kuti nandaiona kuti andingakwanisa kunyika kusisipawo kwakaudza vanarikunga vaisatoziva vakazotongoona kutonga kuchera pemba pana tete wakaudza wewe handinawo ndikaudza handiwamunzwa ndichitaura ini ndotaura yakaita kwaari kuti anasisa umundibvunza wati wazviona kuti wakanga wakutokanganisa ukama munoora naatete akatoti adomwakandiana ndiwe asi ndaizvitira kuti handingati kumba ndakaudza nama uchaikutyisa iwe pamunhu wako wakatsvaga iwe kuti umubvunze kuti aiwa ndida kuziva nhumbu asi wanga wakushandisa zita romunhu anova asiri ndiye akatsvaga munhu iwe ndowakatsvaga munhu asi wakushandisa zita romumwe munhu kunyangadza pane munhu wako inini pandakashandisawo rangu kana chokwadi chakao saka ndakati pamwe ndikashandisawo vanyarikani anotaura chokwadi anditi watiwo watarisa tunatest kwangoinayo ukapuiwo ukatipruvha kuti short kutaura chokwadi handiti batika waidzokera kumadokitors vane vanhu ivo varizotutu nekutendawo pandaitawo munhu wangu handakutarisira kuti pamwakundinyepa ngatongozvidambira saka panhasi ufunga sei ndakazofunga mukadzi wamuchikunda akakanganisa zvindaita uchaita sei nezita ravamai vanyangadza vakazovambudzi kuti vauya kudai kuzosira ngavade kunzi anobhadhara isitomboita cha imawo kutasa zvozvitsotsi ena kumberanonasisa kurumidza sumuka kumberana ndatiteka ndisisi wakumbereka ndichanyeba futi ndo mwana wamai wako nababa wako ava nditete wako ava unofa ukaudza chokwadi handiona vanobvika zvibagera unoziva that
atete kuti atete kuba namai avo ende nokubereka na this time manje awufika lento ke nyingina urakizima mafuta ni kina unga mamunawa isaka mwanzo ndo kumba wewe sio wao umbe ati anokuda andozozvacho wapedza ole asi murume uzotokoti amai ako aripe amai ako uripa ka wabvunzira mama ako uripe name taurai inini zvipajekerere hazina basa kuti tuika bhora rimwe chete asi makira bhora musango muita sekurobhatariswa bhora yapakuenda musango nokuti ndisi takarigadzira bhora iri haripakuenda musango vaisire mbudzi yavo amai avo inini ndakaita mabhainozo ine ndichaongerei one of my core players hangu ndaamai avo ndoaita sungo munokudada takaisa mabhainozi hatikurodza mwana waitisa mwana kuchigozotiti mwana aende toti mwana toti mweya ubereka wakubatai pabasa rangu ndiri tenende wangu kana ndisipo inini yaringarivhaisi kati musango aisire mbudzi yavo yavo inodhura $50. We play by the rules. No matter what is happening, we play by the rules. Makazora makwenda kuinbox zvazve timaisa inbox yaita we play by the rules. Kuchaja kuti amai manakanganisa mwana angazi murume wangu inini ndokuri wakachena angandiri my emotions mazona ine mimba mwe ubereka kuti ndakarera mwana wanyika sezvani makore makasaida ndizvo saka ndopano kuripisa dai machingopedzisa rwendo akapedza next year mukadzi unomura mumiriri misire mombe dzacho mufana wangu this time handisi kuisa mombe 7 3 dzaizobatwa navo saka ndokuisira 4 imiwo ndakuisira mbudzi next time saka sei kune umwe asara uyo ndokurova mombe 7 akusira 4 mombe bodzi 350 hauna kuchema iva you have been honest enough kudari rangu misine mombe yake icha 300 it has been very honest hauna kundinetsa hauna kuita sei mwana haana kundinetsa nanga wabereka ka hauna kundinetsa taita nyaya yeika machena unoona mubvezi ikuwanga ndakupanisha pane 3 dzachinokuti makapinda mumarriage muri asesa wamama saka 3 hakudzi 1 mbudzi yangu ndoida next dare mswa 1 ava ndo vangu padhuze vanozochengetedza dare rangu saka yavo ndokuudza kuitya ndokuudza pakakani kuti pamwe chete handozvandinoita ndafana ndakuona ndanemukwanisa kuona muone nekukazvirai mwari akanaka wasaidera tienda mosainamai kufambe zvakanaka mufana ndiri kukupa every mwedzi mombe imwe chete chiuya mombe imwe chete vachivachitora mari yavo yakakwana azvichazvo mwana haita se haro asi tendai kwamuri kuenda